Masquera say Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kama chumwa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Zimbabwe takwigirai nyaburitswa nima war veterans Zanu PF War Veterans League yabuda ishtaura iyo ichiti they have joined ma party wings among my party provinces ayo akukola on President Emerson Mnangagwa to reconsider his decision yekusasika re-election kana current term yawo will expire na 2028 yapera. Ma veterans abuda this action by my veterans yabuda sabotage Vice President Kuti Chiwenga Aite, the favorite candidate kwanikwa vachi succeed President Emerson Mnangagwa. The Constitution of Zimbabwe inotendera two maximum presidential terms, meaning kuti Mnangagwa akwanise kusika third term mu office is illegal. So no from 4 July Mnangagwa kabuda vachipledger ivo vachiti havasi kuzosika a third term kataura ivo vachiti is going to respect the constitutional term limits. During an interview in ZBC News so Wednesday night, ZANU-PF Secretary for War Veterans, ex-politician, prisoner, detainee and restructuring Douglas Maia wakabuda vachiraya chiti maovet acho anikuwa achitry kupersuade Mnangagwa to continue mu office beyond 2028. Maia wakabuda vachiraya chiti this act inowanikwa ichienabla Mnangagwa kuti achi-implementa his vision for 2030 agenda to transform Zimbabwe into an upper middle income society. Pakabuda Maia the question is not whether he wants to rest or not. We can beg him to stay so that we benefit from his capabilities. We don't go about complying with individuals' thinking, expressions, or understanding. We stick to the regional principles of the revolution. Funga ZANU-PF Masvingo province ndo yakatanga kubuda in public vachikola for Mnangagwa kuti varambe vari mupower beyond his current term. Vakateerwa ndi ZANU-PF Midlands Youth League mune Zimbabwe. Since then the ZANU-PF Youth Leagues nemamwe ma several provinces anosanganisira Mashonaland East, Bulawayo, Matebelele North vakabudawo vachirequesta kuti President Emerson Mnangagwa vawanikwe vachitonga beyond 2028 mune Zimbabwe. Tisingaziye kuti munoona sei nyaya iyi. Taura kwatiri kuita the ZANU-PF Bulawayo province yakajoinawo zvakare the nationwide call for President Emerson Mnangagwa kuti vawanikwe vachicontinue with his leadership beyond 2028. Vakataura vachisaita ma remarkable achievements zvakare nededication yaMnangagwa to Vision 2030. So during an inter-district meeting yakaitwa on Sunday, ZANU-PF Bulawayo leaders emphasized the importance of President Emerson Mnangagwa in achieving the ambitious Vision 2030 goal. The provincial spokesperson Aramba Kuti vakabuda vachipraiza Emerson Mnangagwa's leadership described as astounding and crucial for the nation's progress. Vakabuda vachitaura kuti President Mnangagwa's leadership has brought significant economic reforms, infrastructure development and initiatives aimed at improving livelihoods. Vakabuda vachiponda vakaendera mberi vachiti Bulawayo province and the entire country need stability and continuity to ensure sustained growth and prosperity. Vakaendera mberi vachiti his commitment to Mnangagwa's commitment to reform, transparency and inclusivity has earned him praise both domestically and internationally. And this visionary approach and dedication to uplifting the lives of all Zimbabweans resonate deeply with the people of Bulawayo. The Funga Zimbabwe prepare for my elections at 2028. The Bulawayo province yakabuda chitaura iyo nchiti President Emerson Mnangagwa's endorsement sets a positive tone for political landscape reinforcement and collective aspiration for prosperous and united nation. The ZANU-PF National Political Commissar Vamunyaradzi Machacha vakabuda vachitaura at the same meeting
commission the ongoing district and cell restructuring exercise aimed at strengthening the party unity and productivity. Vakahighlighta zvakare the upcoming 44th SADC summit iyo kuitwa muHarare on 17 August 2024 under the theme of promoting innovation and unlock opportunities for sustained economic growth and development towards an industrialized SADC. Vamachacha vakabuda vachareva vachiti the SADC summit chaatendwa nemahead of states akati one day from 16 SADC member countries Zimbabwe since the handing over a chairmanship ya President Emerson Mnangagwa chawanikwa ichiita kuti nyika iendere mberi. Vakabuda vachipraisa zvakare President Emerson Mnangagwa vachitaura ivo vachiti he is the one ari kufana kutungamirira beyond 2030 beyond 2028. Even my youth ndofunga takaona zvakare achitaura the same thing muRezimbabwe tikazomuona sei nyaya iyi yabuditswa more veterans pamwe chete the Bulawayo province ZANU-PF Bulawayo province members vataura vachiti they want Mnangagwa to rule beyond 2028. Tuzeza muri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section kuti what is Chiwenga going to do. Tuzewo zvamuri kufunga mu comment section. Zvavataura vari mukutano vakati kana temu dzangu mbiri dzakwana ndakuda kunodini ndakuda hangu kuti ndisire vari kufamba mutsoka dzani vakati achapedzisa vhishini yangu handiti zvino masvingo iri kuti kwete ngavarambe vachidini zvino ndonoti chii kuna president ndonoti president masvingo eri kuti ivo vachizodawo kunozorora Hallelujah. Varume muri kundipa mutoro unorema asi mutoro hangu ndichatapura